Mangwanani akanaka. Tinotenda mani zvinhu zviri kuitika zviri kufadza. Amene muri kuzvionawo maZimbabweans kuti zviri kufadza zviri kuitika izvi. Kune tuma hiccups patogara chitaura kuti tuma hiccups hatunyanyo kutityisa. Nokuti kunyangwe nenguva yehondo mukabvunza ivo vana mutsvangwa vaakudai kutaurisa kana vanga vari maPure comrades vaimbopota vachidzoka kumusha kubva kuMozambique. Totaura kuti even imo mumabarracks kwavanga vari kumakembi kwavanga vari kuMozambique vaitovako vanhu vaipanduka. Ndichiri kurangarira tiri kumusha kwedu isu. Tanga tiina vanamukoma vainzi vanamukoma Paradzai, vanamukoma Chipere Chomunyati, gurupu yanamukoma Chris, vanamukoma Bvuma Zvipere, vanamukoma Magidi, vanamukoma Stones. Tine vamwe vaitopanduka varimo muhondo. Ari comrade akaenda uko osvika opanduka, ainzi Stones wacho yeye akapanduka akatiza nepfuti akaenda kundojoina mabhunu. Saka zvese zvinoitika zvokuti kune vanhu vanenge vachitaura rabhishi, vamwe vanenge vachiita sevanoita sokuti vanoziva stereki vachienda kusaidhi kwana 2030. Hazvifaniri kutishamisa izvo. Isati toshamisiki nazvo because takabuda mazviri totozviziva kuti panorwiwa pega pega panotowana vapanduki. Vapanduki variko. Saka musarohwa nehana nekuda kwavapanduki uye nemadecisions anopiwa nevapanduki nemadiscouragements anounzwa nevapanduki ariko. But I am happy because kwatawa kwakumusoro taenda kwatawa kutaenda. Zvese zvinoda kuuya izvi zvinouya ndizvozvo. Kana mabhunu Smith vakanga asingambofungidziri kuti ungasiya nyika inei. Ane mashoko akawanda sastereki aitaura kana vakanga varipo hondo ichirwiwa. Mashoko aitaurwa naSmith waitokwira even towards ceasefire. Akatuma chihelikopta chakafamba chitenderera kwedu Masvingo province yese chichitenderera chidaidzira achitopataura mazita nana mai vedu akadomewa kunzi yemi muri kubikira magandanga tichauya tichikutorai 1-1 takakuzivai takakunzwai. But mangwana acho kwakamuka kuchidaidzirwa kunzi chi ceasefire, meaning to say zvese zvinoitika izvi musava newari nazvo kana kuona sokuti tiri kukundwa nomuvengi. Aiwa, hazvisizvo. Tinongova zvedu nezvimwe zvinhu zvinoitika kuti kana tichiita sezvizvi tichida kugadzirisa nyika semagadziriro atiri kuda kuita, hatizodi varume vakaita sana baba mutsvangwa vari kutaurwa nomwanasikana uyu. Mwanasikana uyu ndinokutenda mwanangu, ende unotaura zvinyoronyoro asi uchibvunza munhu mubvunzo isingapinduriki haagoni kuipindura. Chimuregerera pamibvunzo, chimuregerera murume uyu because haana chaangapindura, haana chaanoziva, haana chaangagona kupindura. But ndo zvataimbotaura zviya tichitanga kuti varume ava chakaita kuti vadzime Cambridge muZimbabwe vobva vatora vana vavo vovaendesa kunotoitwa Cambridge yacho chaiko kwainobva vachitodzidza ikoko. Nemarongere avakuita vavengi chaivo vemaZimbabweans because vanga vakaema kuti nguva inotevera, makore anoteverawo vanenge vazosiya vana vavo vakagara pazvigaro. Vobva vataura kuti hatirecognize macertificates asiri eCambridge because madhandaedi makadzidza nguva yanga yakafa education muZimbabwe. Saka hatitombodi vanhu vakadaro. Muri kunzwa mashoko avamutsvangwa vachitukirira VP. Hazvire kuti VP havana kuenda kuchikoro. Chirimi kana munhu akataura achiti hazvire kuti idofo. Uye kudzidza hakuna nebasa rese. Hamuvaoni vanhu vakava takati navo isu vanhu vakava vasingagoni kunyora kana asi aine pfuma yake yakawandisa. But the best thing unongotsvaga advisor akangwara
otonga achitonga uchimuudza zvokundotaura iwewe. Plus mazuva ano hakunetsi nhangwe kuri kuti chirungu chinovanetsa. Kwava nematranslator vanenge vachiisa, unongoisa munzeve chero kaenda kupi kwawaenda kwese unongochiisa munzeve zveitaurwa chokuudza kuti chi kana uchipindura unopindura nechako zvichinzwikwa. I don't know kuti this guy what was he trying to say nenyaya achinyatsokuda kunyatsodiscourage. Zvasiyana chizanu chamaita mazuva aya chasiyana, because look iko zvino izvi tiri kutotaura nemi muchitonzwa zvatiri kutaura izvezvizvi, but hatina kumbouya kuZBC inova ndiyo yamakabata mukati G mukati takachibata. Hatichauyiko izvo, hatichinei nazvo. Mazuva ano tekinoloji yako yakungoita kuti muzive nezvimwe zvamava musingafaniri kuziva. Deni yanga iri nguva yezano tingada tiita bhizi kunyorerana matsamba kuti kunoku kwakamira kwakadai, kunoku kwakamira kwakadai, vharai network yamuri kuda kuvhara iyoyo. But tichada kunyatsoona ivo vachona ivavo vane mavo network vachavhara network, ndo vamwe vatichada kuona vane misoro yakaoma seyana Dhipondi vapanduki, seyana Mutsvango vapanduki. Ndo vatichada kuona iva. Musakanganwa kuti zvimwe zvinhu zvamunoita kana muchiudzwa nemi mapurisa, uitai zvinhu zvenyu muchiziva kuti zvamuri kuita izvi muri kuita muchiita kuti tizogarisana here, nokuti hatidi kuregerera vanhu vanoramba vachingoti vachitadzira vanhu vachiuraya vanhu vanongoregererwa. Hakuna zvekuregerera naiko zvinezvi. Poziko zvino tiri kunzwa kuti kuna mufana akaurawa muFortune uko vanhu tichidai kurwisana kuti zvinhu zvinake, vamwe vatotanga futi vanoramba vachitongouraya vachiinda. They don't hesitate kurya ropa revanhu, kuparadza mwana womwe munhu, vana vachisara vari nherera. Vana vasara vari nherera ndo vana vanozoseka futi vachiti ndaona zvivana mustreet, mwana vanobva mustreet uchifananidza vanhu nevana vari mustreet. Ivo vana vacho muri makaura maparents acho. You can't feel pity, you can't think, you don't think. Munongova vanhu vanongofunga zvokungouraya chete. Hapana pamunokambena muchitaura zvokuti tichaita izvi muchizozviita. Munoreva nhema kana kuti kutanga kutukirira vanhu. That's your policy nana vaMugabe yokungosera muchingotuka vanhu. Hamunyari kusera muchingotuka vanhu. Mwana wamai vako taverenga pamapepa pakuti your fathers were brothers. He's your brother, blood brother, mufesi uyo sorry uyo VP. Brother wako waunotukirira zvakadaro, nokuti majaira kungotuka, munongotuka muchingoenda hamunyari. But tiri kuenda chete ende zvakanaka zviri kuuya. Takakuudzai kuti isu tinofananidzwa nemaIsraelis. 40 years dzakakwana dzokutambura, chasara kusununguka manje. Ende ndiwo vacho vana Aroni vana VP vasvika nguva yekusunungura vanhu. Vakada kumuuraya zvavo zvaungaitaura mwanangu, vakada kumuuraya VP, but zvakaramba. Ko David wakaitwa sei? Waida kuurawa Sauro akamudana nenzira dzakawanda, akamukuta akanzvenga, akazopedzisira oudzwa nomwana wake Sauro wacho kuti baba wangu muvengi wako. Asi zvavanenge vachiita ndichavaudza. You think kuti hapana vamwe vanenge vachiudza VP chiwenga vanongorarama vachingonzvengeswa maaccident yese. Tarisa kuti mageneral mangani akafa vakomana, but vaingonzvenga vachingonzvengeswa. Pane varimo vakatotaura kuti mudhara uyu anoda musoro wako, but ini nchange ndichikuudza kuti kana ukanzi ndapa iwe usaenda, ukanzi handi kwakati iwe usaenda. Ndizvozvo Mwari vanosunungura nenzira dzakadaro. Newarning kumapurisa, ziva kuti tinogara tese mudzimaumu. Hurumende haina mari yokukuvakirai dzimba dzokugara mumakembi. Munofamba muchifamba makapfeka uniform tichikukwidzai dzimotikari mahara tichiti vanhu vamwe vedu. Kana makaita kubulawayo izvi tichaita zvinoitwa kuno kuSouth Africa. Indogara kuno kuSouth Africa, kumutanzani ndokwandiri nini, kumutanzani South Africa, kuMonde, kuEast London ndokwandiri kunoko. Hakuna vhunza muSouth African wese, vhunza vanhu variko kuSouth Africa. Unomuona here mupurisa achifamba akapfeka uniform from point A to point B netsoka? Mupurisa wega ari mukembi vanotoziva kuti 4 vane mota yavo, 4 vane mota yavo, 4 vane mota yavo. Hakuna mupurisa anofamba netsoka. The reason why is pega paida kuita maSouth African demonstrations vairohwa nemapurisa. Saka maSouth Africans vakasvika paextent yokuti vakangoona mupurisa nange kusina demonstration akangoonekwa chete otorohwa.
because hamufungi. Ndo nyaya yamuri kuda kuti tiite iyi situation yamakutsvaga ndo yamunoda kuti tiite manje ichi. Yokuti pega pega patinokuona ingachitotsva. And remember munofamba uri wega uchitumwa nzvimbo inoita kuma 20 kilometers kuenda kunotora munhu anenge apara mhosva. Hatina basa nazvo. Tokurovera ikoko nokuti hamudi kuasosiyeta nevamwe. Mota sokuti munoguta munorya muchiguta stereki. Tichitambura muchisora muchingoshungurudza, muchitambura muchisora muchingoshungurudza. Ndimi munotova mberi kurova vanhu. Tosvika pastage iyoyo kana mazvida izvozvo handei tionane ikoko kuti kungokuona chete wakapfeka uniform handi mogara malocation ukuona chete mulocation ngachitsve muungane mumutono munokwana here mukembi. Hurumende yenyu isingadi kuvakira vashandi vayo dzimba iyoyo, hurumende isingadi kukupai transport. Tinokubatsira isereki zvinhu zvakawanda but you don't think mune muchirovere chivanhu, munorambidzire chivanhu, munonyeberana kuti kana muchida kuita any meeting yamunoda kuita uyai muripoti. Panongotaurwa muchingoudzwa kuti toda kunoita meeting pakati mobva mapiwa venue yevanhu, imi mototumira vanhu veZANU-PF ipapo kundodzinga vanhu, motoya movabetsera kudzinga vanhu. Munovadzingirei vanhu vamakatendera futi mukasaina bepa rokuti yes of course ndai munoita meeting. Imi mune motsvageipo manje imi kuzodzinga, mune motsvagei muchidzinga, munodzingirei vanhu imi, munodzingirei vanhu, munoguta imi. Tiri kukupai warning. Imi ndimasara kana nyaya ikapera iyi tichada kunyanya kuonana nemisereki. Misoro yenyu yakabhodhoroka yakamonyoroka muna kana nenjere yese. Ndakakudza kuti kana matumwa ndai munogara mumvuri moti hatina kuona vanhu vanga vachidaro. Kana madzingwa hurumende ichauya inouya inouya ichitaura kuti mupurisa wese akadzingwa nenguva dzegeza revolution ngaadzokere pabasa. Munotye chiisa sokuti mune mari yamunotambira ipo muchitambira mari isipo yamunotambira yakapera kudhara. Ko zvino mwakasvika pakuzvisungirira uko nokushayiwa kuti okavhisa sei maproblems mukati memhuri. Tinoshayiwa tozvikavhisa sei. Imi munotofara muchitorova vanhu kutoita mbiri yokurova vanhu wakapfeka bhutsu yakabhenda. Musaita sokuti hamusi vana veZimbabwe imi. Musaita sokuti mwatumwa kundorova vatorwa. Musaita sokuti muri mabhuraku wacha aSmith. Isaiziva mabhuraku wacha aSmith ndio akanga aine mwoyo wakashata because vainyengerera tii nechingwa. Muri kunyengererei nechingwa yacho tii yacho hamutomboipiwi kana tii chaiyo chaiyo. Are you happy muchiona Chivhaya aita basa rokupa vanhu dzimotikari nemari yehurumende asi imi muchifamba musina mota muchifamba netsoka kunotora musungwa 40 kilometers away uchitumwa kunzi unotora naye uye naye ari mubhazi wopema kukumbira transport wakatakura musungwa ari dangerous. Asi mota dzinofanira kutengerwa imi zichipiwa vanhu vane mari kudhara. Unouka vanhu vanondopa mutendi million. Unoidii mutendi million ane mari yake yakazara, mutendi une mari dzake. Vana Jabreza vanosora vachipiwa dzimotikari dzinodhura pamotikari yakatengwa yaini dzinopiwa Jabreza naChivhayo dzingadai dziri mota. Panotengwa mota 2 kana 3 dzemapurisa dzokuti vafambise but mari iye inopiwa munhu 1. Imimi you are happy? Are you happy muchifamba netsoka? Mupurisa mumwe nomumwe kuno pamapurisa 4 ega ega vane mota yavo. Ndo zviri kuno kune dzimwe nyika dzevamwe. Ende ukaona vakapfeka unonyatsoona kuti uyu munhu anoshanda mugovernment neskini yake inotaridza kuti uyu munhu anoshanda mugovernment. Imi muri kupiwa $200 vamwe vachipiwa ma20,000. Imi muchifarira kupiwa $200 ndiyo morwira iyoyo muchirovera vanhu kuti musatibvisa mutapwa wakadaro. Musadaro imi wakomana imi, tiri vamwe venyu. Zvatiri kuda kuita izvi just watch, sit back and watch. Musapindira mudemonstration kana makapfeka mauniform. Kururai mauniform mupindire mudemonstration. Inga mukomana ari kungotaura wani nyoka yemabhunu kuti kururai uniform muuye tibatane nevamwe. Imi muri kutoda kutoramba, moda kutoramba muchitirova. Munotirova imi muchitirova asi tichigara nemi mumalocation umu. Zvikobuda izvozvo. Zvino zvine mapurisa ekanzuro yese hapana unogara mudzimba dzake vanoita basa rokudzingirira vanhu vachivatorera zvinhu. Tichangoti tikangokuona wakapfeka uniform yekanzuro tokurova chero yakapera demonstration yacho. Tokubata chikurova haiperi hondo iyoyo nokuti hamunzwisisi stereki. Muchatofamba mumwe nomumwe nepfuti yake. Ngaidzoke futi kana iri hondo ngaidzokezve. Munoda kuita zvinhu zvokudisturba zvinhu zvakanaka. Imi muchida kunyengerwa nevanhu vanorya vachiguta vachirasa vachiita basa rokundorya mari nemaKenyans, mari nemaTanzanian, mari nemaChina, mari nemamissionaries vachirya mari. Isu vana vayo tichitambura isu vene mari tiri kutambura tichigara mune nyika dzevamwe vanhu tichishanda tisingabhadharwi kuti tichinyengerera kupiwa ma citizenship, ma work permits. Imi munofara nazvo izvozvo.
vanhu vachirya mari kundotora mamisinari kuti varye mari yenyika ine yeZimbabwe, kundotora machina kuti aite basa rekupaza nyika achitora upfumi achienda nahwo kusina kana chaanosiya kana dust. Havasi kusiya kubhikita minerals mapurisa machina haasi kusiya kana dust chairo. Vari kutora dust riya rainzi nevanhu ivhimu vari kutora vachienda naro kuchisara musina kana chinhu, tisina kana chatinowana isu takaparei isu. Unofunga Mwari ibenzi anoda kuti sunungura? Itai izvozvo muone zvachichakuitai. Tiri kutouya papa mabhazi atova nawo totoziva kuti toakwirira kupi. Imborambai muchiita izvozvo zvichadzironga hondo. Kana muchida hondo nepovho, rambai muchiita zvokurova povho muchidere izvozvo. Kukuona chete uchiti peshu peshu neuniform unotonoipfekera mubasa mukamba ukangoonekwa chete tokuti kurova zvokukurova zviya zvinoitwa kuno kuSouth Africa kuno. Ndosaka muchiona maSouth Africans vanoita demo dzavo hapana kana nhunzi yakapfeka uniform yegovernment inopindira. Vanoita demo dzavo vakafara vakasununguka nokuti vanoziva kuti hakuna munhu vakadisciplina. Ndo discipline yamunoda iyoyo, makaoma musoro.